Welcome to Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Wicknel Chivhayo anga ari pa interview achibvunzwa kuti sei usina kutengera levels Mota Fantani wakamutengera, akati iye Fantani akabuda pachena, levels manje anohwanda adi kutaura kuti anosupporta Zanupf asi nichamutengera ke 25. Fantani anosenza anonzi levels. Amuna kupesanisa ere? No. Levels andambomuona paifeature pamarali because ndiari kuseri kwa Fantani, ndiani kuti Fantani afai. Ndiani ngachiridzira munhu. And the thing is andambomuona Fantani ndaiona chichibvisa shit pamarali chijamba jamba. Ari kuita kuti Fantani ajambe ndi levels amashura. That's what impressed me. Okay. But andakumboona levels andakumuona. Plus andaona achitaura nyaya dzezano nengano kane kanozvida kari mpeka kana muona kachibuda kachisimbisa nyaya zano because pana Fantani levels aripo. Well, no fine, but I'll have a discussion na Fantani akati adaondoona this week anzano koma dawe uzokutenene adaonouya sandichanzwa anzani Fantani maybe angona kuti timutengero kana ka C-class ke 25,000 ke 30,000 chanzo kana akadaro then you do it for him. Munhu anofana kubudikira. Handifana kumboudzirwa. Ndinofanira kuti uyu ari pa because Fantani was all over the rallies, all over. Kabisa t-shirt akadai achijamba mukadai sumuka unomira namudhara aripo chichi andimwana saka adai waka ndewedu but levels andambomuona levels no anzi nevamwe. I'm sure mazvinzwira mega Wicknel Chivhayo achidedzera kuti achagona kumutengera ka C-class ke 25 kana kuti ke 30 levels kana akada kubudira pachena kuti ndiwe Zanupf. Munongoziva mega Wicknel anozikanwa ne-taste of cars, asi apanga achitengera vanhu vese vaisupporta Zanupf, vanhu vese vaimira neZanupf, vanhu vaitaurira Zanupf. Kana uchiziva kuti vaitaurira Zanupf, ziva kuti mota iri kuuya haumbofaniri kuvhunduka. Varipo vanotozikanwa kuti dzichasvika zvadzo mota. Saka ndizigati munoti kudi because Zanupf ndo zvairi kuita, especially masingers. That is why makaona Ricky Fire paya akatiza ku CCC nenyaya yekuti CCC dzikunguva ine chishota nemafans ekuti booste vanhu vayo. Saka mai Zanupf inozikanwa nekutenga too much. Saka ndo nyaya yatina. Thank you so much. Don't forget to subscribe, like our video.